Vangeli yakanyorwa naJohani chapter 6. Tinoda kuverenga verse 64 kusvika verse 66. John chapter 6 verse 64 kusvika 66. John chapter 6 verse 64. Asi vamwe venyu variko vasingatendi, nokuti Jesu akanga achiziva kubva pakutanga kuti vaisatenda ndivanani uye kuti ndiani waizomupandukira. Akati, nemhaka iyi ndakati kwamuri kuti hakuna munhu ungauya kwandiri kana asina kuzvipiwa naBaba. Ipapo vadzidzi vake vazhinji vakadzokera shure vakasazofamba naye. Ishe vanopafadze shoko ravo. Amen. Tida kungotaura kubva pavhesi ya 66 panoti from that time, kubva panguva iyoyo. Amen. Tigare pasi. Pano tinoona seJesu achitaura mashoko. Amen. Anotipa pano kuti zvinzi kubva panguva iyoyo vazhinji vavadzidzi vake vakadzokera sure vakasazofamba naye. Amen. Now, chinongorwadza pano ndechekuti Bhaibheri harisi kuti vamwe vevadzidzi vake kana kuti mumwe wavadzidzi vake, riri kuti vazhinji vevadzidzi vake, kureva kuti She wakarashikirwa pano nechangi yakakura kuti nevazhinji veivavo vakange vachimutevera. Apa ndipo pane toziva Jesu pane munguva akasarudza vadzidzi 12 akavaita vaapostora, akati ivo vaapostora. Asi pamusoro pe12 vaapostora akazombosarudza vamwe 70 kubatanidza ne12 ava vachibva vava 82 vaakatuma vari vaviri kuti vaende vachinoparidza, akavapa simba. Vese ivava vakadzoka vachirumbidza Mwari vachiti vakange vapiwa simba iri kudakara mweya yaiva pasi petsoka dzavo, hosha dzikaporeswa. Asi Ishe wataura mashoko akataura apa, zvinonzi naivavo 70 vaya vakadzokera sure, kunyange vakange vamboona vamboitawo nokuratidza zvaiva simba ramashura nezviratidzo, asi vakadzokera sure. Amen. Vazhinji vacho kwai havana kuzoramba vachifamba nayo. Ishe vatibatsire. Saka mashoko akataurwa naShe pano akanga ari mashoko akava gozhera kuti akavatambudza, akava mashoko aisafanira kutaurwa nemunhu wavaitevera vachitenda kuti aiva Kristu. Tavonazve kuti Ishe wakataura achiti asi kuna vamwe venyu vasingatendi. Zvanzi izvi Ishe wakataura nokuti waiziva kubva pakutanga vaya vakanga vasingatendi uye kuti waizomupandukira. Saka Ishe wakavavona akavaziva. Kudakara, paifanira kuti pataurwe, paifanira kuti paitwe chimwe chinhu chinofanira kuti chibudise zvaiveri hunhu hwavo huri chaiwo. Vainda toziva kuti Jesu akabvunza vadzidzi vake akati, nemiwo muchaenda here? Peter akataura mashoko aya
ekuti tingaende piko ndimi mune mashoko eupenyu. Asi kunyange zvakadaro, pakati pavo zvekare paiva naJudhasi Iskarioti, nekuti pano tiri kuzwa pamusoro pekuti Ishe waiziva vakange vasingatendi, but vaimutevera, vaiva vashumiri veshoko raakanga avapa ivo kuti vaparidze. Asi kuva mushumiri hazvina kuvapa kuti vave vatendi, nokuti mukacherekedza pachapter 8 yaJohn mwecheteyo, Ishe wakati aita zviya pamukadzi iya paakaunzwa achinzi wabatwa achitadza saka ngaatakwe namabwe, Ishe akati kwaari, nena handikupi mhaka, enda usazvitadzazve. Kwai nokuda kwechitiko ichocho vazhinji vakatenda. But akazotaura kuna ivavo vakanga vatenda zvekare, akati, imi kana mukagara mushoko rangu muchava vadzidzi vangu zviro kwazvo, uyezve muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Ndopa vakakonana naye futi ipapo. Zvikanzi kuti tisi tinosunungurwa hatinongova varanda vomunhu, tiri vana vaAbrahama. Zvikanzi Abrahama haana kuita zvamunoita izvi. Aiwa, tiri vadzidzi vaMozisi. Zvikanzi Mozisi haana kuita, akataura nezvangu, dai maiva vadzidzi vaMozisi mungadai maigamuchira inini. Zvikanzi aiwa, tiri vaMwari. Zvikanzi aiwa, dai maiva vaMwari mungadai maindigamuchira kuti ini ndakabvawo kuna Mwari. Ndopa vakasaka tiri vana vani, zvikada kukudzai kuti muri vana vadhiabhorosi, nokuti ndiye muurayi kubva pakutanga, mabasa ake nemiwo munomaita. Saka munoona kuti pane vanhu vakasitevera She savatendi asi vasingatendi. Now 70 vaenda kwakasara 12, but pane chaifanira kuitwa zvekare naShe kuti chibudise unhu hwomumwe nemumwe wavo. Judhasi Iskarioti toziva kuti akapiwa mari, achipa mukana kuna ivavo vakanga vamupa mari kuti vabate She. Mukaverenga rugwaro runoti akatsvaka mukana wokuti angamuisa sei kuna ivavo vakanga vamupa mari. Saka mukana waimunetsa kuti auwane. Akada kupinda napapa kuda zvokona, akada kuti aite napapa zvokona. Kudakara Ishe akazonyatsobudisa pachena akati, ndakukudzai. Paakavashambidza tsoka paya, akati, makachena asi hamuzi mese, nekuti mumwe wenyu uchandipandukira. Pita akabvunza, ndini here? Vadzidzi vese akabvunza. Ishe akati, pane chichaita kuti iye mumuzive. Saka Ishe akataura pamusoro pekunyika chingwa mumuto nokupa achamupandukira. Akazozviita izvozvo. Bhabhori richiti Judhasi akati agamuchira chingwa ichocho, Ishe wakati kwaari, zvounoita ita nekukurumbidza. Ndopaakabva abuda usiku ihwohwo, achibva anouya neivo vaifanira kuti vazobata She. Saka nguva yose Ishe pane zvaanoita, pane zvaanotaura, pane zvaanotaridza, zvinoita kuti zviri unhu hwomunhu nezviri munhu zvitaridzwe. Amen. Ndiye Ishe mwecheteyo akadana David akati munhu unodiwa nomwoyo wake. But one day akataridza Nathan zvakanga zvaitwa naDavid. Nathan akaudza David kuti wakaita izvi zvakaipa izvi. Izvozvo zvakataurwa zvakabudisa zvaiva mwoyo waDavid, uya wainzi naJehovha, munhu unodiwa nomwoyo wangu. Kana David aidiwa nomwoyo waMwari, Mwari, remember Jesu vakati, Mwari mweya, vanomunamata
vanomunamata mumweya nomuchokwadi. Ndizvodi saka kana Mwari vari mweya, vanomunamata vanofanira kumunamata muhunhu huri ivo Mwari kuva mweyawo. Saka kana Mwari vakada David nemwoyo wavo, David haikwanisa kuresponda kurudo rwaMwari irworwo nepfungwa dzake kana nenjere dzake kana kuti nesimba rake, nokuti mapishare maDhavhidhi unoti, imi Jehovha pamakati tsvakai Jehovha, moyo wangu wakati ndichatsvaka Jehovha. Saka David airesponda kune zvaiva mwoyo waMwari nemwoyo wake. Saka kuti Mwari varatidze nekuonesa zvaiva mwoyo waDhavhidha, kudakara muimbi wenziyo akati, ndinoda kuva saDhavhidha, kwai murume woumhare aitendeuka. Is that right? Saka zvinoonesa mwoyo waDavid, kunyangwe akasvika pamusungo uyu wokukanganisa, but David akabvuma mhaka yake. Pane zvinofanira kuitika muupenyu hwedu, zvinofanira kuratidza kuti ndisu vanani, zvinofanira kuonesa kuti tinobvepi tinoindepi. Amen. Ishe haatenderi kuti Ishe haaregi kuunza nguva inofanira kundova milestone, inofanira kuva sasamere pazuva riya wakati akunda vaFilistia, kwai akaisapo ibwe raakatumidza akati Ebenezer, kuti Mwari watisvitsa pano. Amen. Pane patinosvitswa, pane patinofanira kuti tisvike kana kuti tisonganiswe napo, panofanira kuratidza, panofanira kuonesa zviri hunhu hwedu chaiwo. Saka ndipo panonzi kubva panguva iyi pane chakaitika, pane chakataurwa, pane chakaratidzwa, chakatara nguva. Sezvatinoziva Bhaibheri rinotidza richiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Muprofita otiudza achiti pakutanga Mwari asati asika denga nenyika aifanira kuunza mutumbi wacho wenguva, kuti zvigokwanisa kureveka kuti kubva panguva iyi. Sekera Bhaibheri richiti mazita enyu akanyorerwa mubhuku youpenyu kubva pakusikwa kwenyika. Saka pane zvinoitika. Mwari wakabuda muzienda nakuenda, akaisa mutumbi unokwanisa kunzi from the beginning, kubva pakutanga apa. Saka Jesu iye waiveri shoko, pane zvaaifanira kuita, pane zvaaifanira kutaura, nazvino zvinobata noupenyu hwedu, zvinofanira kuitika muupenyu hwedu, zvinofanira kuunza chiri chokwadi chezviri isu pamberi paMwari. Amen. Saka Jesu akataura mashoko iwawa ekuti dyai nyama yangu nekunwa ropa rangu. Vanhu vakakashamara nazvo kuti unotaura mashoko akadaro sei. Asi tinoziva kuti vadzidzi ava vakange vari vanhu vaitevera She, uye zuva kuti nezuro wacho vakange vese vadya chingwa, vese vadya hove dzaiveri miracle yakaratidzwa naShe achiwanza chingwa nehove dziya. Vese vaiva netestimony, vese vaiva nesimbiso yekuti pane zvakange zvaitika muupenyu hwavo. Vakadya, nofunga kana zvikadaro kwatiri,
it's a very good experience. Kana kuti chiitiko chisingakwanise kuzokangamwika paupenyu hwedu kuti takadya miracle. Remember muchimai uya anga shirikadzi uya nemwana wake Elijah paakasvika pamusha pavo achiti ndibikire chokudya ndidye, akati ndasara neupfusho manene. Iye Elijah akati ndibikire hako nekuti zvanzi naJehovha upfu hauperi, mafuta haaperi, kudakara mvura ichinaya. For 3.5 years vachidya kubva mukachinuka kamafuta, kubva muupfu ushomanene huya. I want to believe zvakanamira paupenyu hwavo kuti achaiva chiitiko chingakangamwika kuti takadya upfu hwakange hwapera. Takadya nokubika namafuta akanga apera. Chakava chinhu chakava chisingagone kubvisika muupenyu hwavo. Ndozvo zvakaitawo navadzidzi ava kuti vakazviona hove dzaidyiwa nemukomana mudiki nemabhanzi aya mashanu aidyiwa nemukomana mudiki akakwana 5,000 vanhurume, madzimai navana vasingaverengwi. Zvakabata upenyu hwavo kuti takadya simba rokuratidzwa kwoumwari hwaMwari. Asi izvozvo handizvo zvaiva chipimiso, handizvo zvaiva simbiso yekuti vaiva vanani. Handi munoona, pane imwe nguva tinokwanisa kunzwa mashoko, tinokwanisa kuitirwa chimwe chinhu chinofanira kunyatsa kubudisa kuti tisu vanani. Ichocho chikarega kuitika, tinokwanisa kurarama kwenguva yakareba tiine maonekere ekuti tiri zvatisitori. Handi munoona, haungazivi kuti une kuzvidzora kudakara chinhu chinogumbusa chaiswa munzira yako. Haungazivi kuti une mwoyo murefu kudakara waitirwa chinhu nemunhu chinoda mwoyo murefu. Amen. Saka pano toda kuona senjira iyi profita wakamuparidza pane mungu vakati junction of time. Ise kana vachitungamira upenyu hwedu hautungamirwe mulaini rinongova straight, nokuti apa zuro vakanga vaita chinhu chakanaka chinokohera vanhu vese kwavari, vachidya chingwa nokudya hove dziya. But Isha haana kuramba, vakauya mangwana acho futi vakati imi tari chikutsvaka ino hamuri kupiko. Isha akati aiwa ndoziva hangu pamamuchinditsvaka mamusinganditsvakire kuti makaona chiratidzo, asi mainditsvaka kuti mudye muri chingwa senjamakadya nezuro. Zvikanzi ndizvozvo isu madzibaba edu akadya mana murenje, saka iwe uchaitei? Andi munoona, vaida kuti zvirambe zvingova mutserendende wokuti madzibaba avo vakadya chingwa, ivo nezuro vakadya chingwa, nhasi uno varikuda kudya chingwa futi kuti mangwana vagodya chingwa. Saka Ishe haatungamiri upenyu hwedu nenzira yakadaro inongova mutserendende wezvinhu zvinongova zviitiko. Amen. Ndozviziva kuti Mwari nhasi angakuporesa, nhasi angakuropafadza, nhasi angakuitire chinhu chakanaka chinokupa manyawi namanyukunyuku ekuti saka ndinoda kunamata Mwari, ndinoda kuraramira zvokwadi yaMwari, ndinoda kufamba nenzira yaMwari. Asi Mwari haaramba achidaro. Amen. Mwari anoita kuti rimwe zuva upinde pane chinhu chinorwadza kana chakaoma kuti zviprove kuti unombovari. Haifanira kuva testimony yeupenyu hwedu. That's why ndichipesana nenyaya yekungoprofitwa kuti makanaka chechi ino iyi ndio chechi chapinda murapture, imi makanaka hama Mwari haanaro. Amen. Azvidaro kuti Mwari aramba achingotaura nyaya yokunaka kwedu, rimwe zuva anotiudzawo patinokoniwa. Amen. Saka
panofana kusvika nguva inorehwa pano yekuti a junction of time. Nekuti mukatarisa uchapupu hwevanhu vokutenda zvinonzi vamwe vakakunda vakamanyisa maamis hondo dzavavengi, asi vamwe vakachekwa nejeko. Can you see? Daniel akakandwa musumba akasadyiwa, asi Isaiah vakamubata vakamukanda mugomba vakamucheka-cheka. Can you see? But ni Mwari, amen, unotendera kuti zvakadaro zviitike muupenyu hwedu. Amen. Saka muupenyu hwedu tinoona kubata kwa Mwari matiri achiita zviratidzo zvakanaka, achiita mabasa akanaka anoropafadza uye anofadza mweya yedu. But Mwari mumwe chete iyeyo unotenderawo futi kuti zvinogozha zviine nzira yedu. Muchinzwisa chinhu ichi kuti Mwari akaponesa Sauro weTaso paDhamasiko achikandwa achizobudiswa muDhamasiko nebhasiketi riya, ndiye Mwari akamubudisa mujeri paFiripi, jeri parakadengenyeka. Can you see? Dai akabatwa muDhamasiko angadai akaiswa mujeri, but Mwari akamupukunyutsa mujeri reDhamasiko, but haana kumupukunyutsa pakupinda mujeri rapaFiripi. Akazomurwira paita kudengenyeka kuya akabuda. Is that right? But azvinopirira ipapo akazobatwa futi ari muJerusarema, akaendeswa kuvatongi kuKesaria kuya, akabviswa kuKesaria akaendeswa kuRome, akanopedza 2 years ari mujeri. Imomo haana kubuda sepaFiripi, vakagura musoro wake muRome. Andi munoona? But ndi Mwari mumwe cheteyo. Amen. Paul anokwanisa kutaura pamusoro peDhamasiko achiti Mwari ndinomutenda nokuti wakandipukunyutsa kune vaida kundiparadza. The same Paul anotaura ari muRome aisirwa danda rokuurawa, unoti ndarwa kurwa kwakanaka ndachengeta kutenda, iko zvino ndakudururwa sechipiriso. Amen. Now, saka Mwari pane zvaanofanira kuita muupenyu hwedu zvinotipa kuti tisvike pamharadzano, tisvike patinotena kona. Ipapo panoda kuti tizive kuti tokona tichienda kupi, kurudyi here kana kuruboshwe, topfuurira mberi here kana kuti tokona. Amen. Now, ise vaita zvavakaita zvada kuti ndingotaridza sekuti majunction imharadzano dzenguva. Ipapo panooneka kuti kubva panguva iyoyo yaunosvika iwewe pajunction yenguva, unozoitei, unozovei, unozorarama sei. Can you see? Wasvika this junction. Amen. Inokwanisa kuva muedzo mukuru uchauya muupenyu hwako. Inokwanisa kuva kutotadza kana kutokanganisa nokutyora shoko raMwari. Amen. Wasvitswa pathat junction, kubva panguva iyoyo uchaitei. Amen. Let's look at David. Akanga achifamba mumutserendende wakanaka, achirwa hondo achikunda. But zvaisafanira kuramba zvakadaro. But Sheba wakapindira muupenyu hwake. Amen. Akasvitswa pathat junction. Amen. Yekuti muprofita aisimudza zuva rimwe nerimwe achiti mambo raramai nokusingaperi, mambo raramai nokusingaperi. Akazomudza akati, imi makaita somurume waiva mufumi, akatorera munhu waiva murombo gwai rake rimwe chete. Amen. Saka muupenyu, as I said, mune zviitiko zvinoitika.
mune zvinhu zvinopfuura kana zvinosangana neupenyu hwedu zvinokwanisa kuti zvive ibwe reupenyu ratinokwanisa kuti kubva panguva iyi upenyu hwangu hwakazovei, kubva panguva iyi mhuri yangu yakazovei, kubva panguva iyi kutenda kwangu kwakazova kwakadini. Amen. Saka ndopada kuti titarire madekwana ano kuti pane nguva yatinokwanisa kuti from that time, kubva panguva iyi pane muraramiro nomufambire nomuitikire wakazoita zvinhu muupenyu hwangu. Ai pasina kuuya nguva iyoyo, ai pasina kusvika mukana iwoyo, hangaikwanisa kuva namaruramiro ekuti kubva panguva iyi. Ishe vatibatsire. Tani tikatarirawo zvekare muexperience yose kunamata kuvanhu vanonamata, hapana kurega kuuya nguva maybe yekutora sarudzo, maybe yekudzoka nekufungazve, eiva yekuona kuti ndodii, ndoenda kudivi ripi, ndoita zvipi. Amen. Shevatibatsire. Zvimwe zvinotouya nekukanganisirwa kuri chaiko. Unokwanisa kukanganisirwa neari pedo newe, unokwanisa kukanganisirwa newe unonamata naye, unokwanisa kukanganisirwa neanotokuparidzirayo. Amen. Kuti zvibudise mukati meupenyu hwako kuti unoteverei. Ndachiverenga pane imwe nzvimbo muprofita achiti, ndiani asingade kuti atore muprofita semwenzaniso, ade upenyu hwake kuti huvewo sezvaiva upenyu hwemuprofita. Mukaverenga maexperiences akapfuurira maari, pamwe paaifanira kutuka asi akaropafadza, paaifanira kuti asarende but akapfuurira mberi. He was a man watinosvivira tese, watinoda tese kuti Mwari wakabata naye, but akataura iye amene akati musafa makatarira kwandiri seexample yedu. Tarirai kuna Jesu, ndiye example yechokwadi. Ishe vatibatsire. Amen. Saka munoona pane zvinofanira kuva nokupfuurira muupenyu hwedu zvinotipa isu kuti tipfuurire mberi. Amen. Now, tikatarira, even muna Genesis, zvinonzi vanhu vese vaiva vakabatana, vaiva noumwe, vachibatanidzwa nomutauro wavo. Saka vakava nokuva pamwe kusvikira Nimrod akatora mukana iwoyo wokuti vanhu vanongoona matauriro mamwe, vanhu vane maonero mamwe. Akauya naidea yekuti vavake guta, vagovaka shongwe inosvika kudenga. Pane zvavakaita pashina paya, pane zvavakaita vakatanga kuvaka guta ravo, asi Mwari wakataremo nezvoitwa navanhu. Ngatiburukei tikonfuse kutaura kwavo. Kubva panguva iyoyo vanhu havana kuzova nomutauro mumwe. Amen. Hazvinei tatanga tiri pamwe, hazvinei tabva pamunhu one. Mukatarira vanotaura pamusoro perungano vanoti isu tese tiri kuno takabva kumusoroko kuTanzania. Kudakara tiri vanhu vamwe. Muchindevere vanoti avantu, isu tinoti vanhu. Kumalai vanoti antu.
asi mukatarisa zvinoda ngotodzera pachinhu chimwe handiti. Saka tose tiri bantu kana tiri verudzi vanonzi vanhu. Can you see? Tikaenda kuKenya, tikaenda kuTanzania, tikaenda ku Rwanda, mashoko edu mamwe anofanana. Takaona ku Rwanda mwana womwana wako vanomuti muzukuru. Saka ndo zvatinoita isusu kuno. Ani munobona. Saka ku Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania, Zaire, pane mashoko atinotaura akafanana kuratidza kuti takabva pamunhu mumwe. Asi nekuti pakaramba pachifambwa tinoramba tichishandura mashoko iwawo kunyange akafanana. Amen. Zvakakonzereswa neBhabheri. Kubva panguva iyoyo pakadyarika simba rokukanganisa matauriro avanhu. Ndandiri ku Uganda, pane vanhu vaya vanonzi Karamajongo ndo vaiva vamwe nevamwe vanonzi Ateso. Vaiva vamwe, but Karamajongo vakagara. Kureva kuti Karamajongo zvinova kuti kugara woga. Vakashara vana vadiki vachibva vatanga kuenda. Vakuru vakati mava makuva kwamuri kuenda muchanofa, zvikanzi Ateso. Saka ndakazombosvika kunyika yevaAteso. Kana vachida kuti Mwari shoko rekuti Mwari kwavari ukaenda kumadzibaba avo maKaramajongo rinoreva kuti hosha kana kuti denda. Can you see? Saka it's like ndikada kuti Mwari wakanaka ndiri kuAteso, ndikataura zvimwe chetezvo kune vekuKaramajongo ndiri kutaura kuti hosha yakanaka. Why zvakadaro? Nekuti pakava neBhabheri apo mitauro yavanhu yakavhiringidzwa zvikasaramba zvipfuurira mberi nenzira imwe. Ishe vatibatsire. Amen. Tikatarira vanhu vakabva kwaShaka South Africa vachiuya, musirikadzi akaenda kuBotswana akauya akanogara kuBulawayo. Soshangana akaenda akanogara kuMandau. Anditi vamwe vakapfuurira vakaenda kuZambia, vakapfuurira vakaenda kuMalawi vanonzi Angoni. Mukatarira mashoko avo akafanana. Kana ndida kuti mambo vese vanoti inkosi. Kuti nkosi. Is that right? Asi nekuti vangobva pavakanosvika kuMalawi, matauriro avanoita mangoni ekuMalawi havawirirane namazulu eSouth Africa. But vakabva pamwe chete. Havawirirane naMandebele. Havawirirane naMandau. Mandau wacho akada kutaura naMandebele havawirirane futi. Asi vakabva pamwe. Chii chakadariso nekuda kwekuti kubva panguva yakakanganishwa mitauro paBhabheri hapana kuzova nekupfuudzwa mberi kwehumwe hunokonzereswa nokutaura. Handi munobona? Asina basa takabva kumweko. Kana ukataura, munhu akataura Chindevere, mumwe anotaura Chindevere anobva ati asaka iwe ndo gururu wangu. Achatowirirana nomushona wowo. Saka mutauro unoda kundobatanidza vanhu, but pakubatanidza vanhu uri kuvapatsanura zvekare. Nokuti uyo asingataure mutauro wako haachawirirana newe. Sei zvakadaro? Mwari wakasvitsa vanhu that junction yenguva. Kubva pazuva iroro reBhabheri vanhu havana kuzobatanidzwazve namatauriro. Amen. Saka
muupenyu pane zviitiko, pane kutaura, pane kurarama kunoita kuti vanhu vachinje kosi kana kuti vachinje nzira yamararamiro avanga vachiita. Amen. Nokuti hatirambe tichingopfuurira mberi mumucheche unongoramba wakarurama, pane patinofanira kuti titore sarudzo yekuenda ida kurudyi kana kuruboshwe. Tichitora zvekare sarudzo, iri sarudzo iri maringe nekuda kwaMwari. Amen. Kana Mwari vachiunza zvinhu muupenyu hwedu, kuda havazviunze nenzira ingava yakatotinakira. Vanounza zvinhu nezviitiko muupenyu hwedu kuda zvinotogozha kana zvinorwadza, kuda zvinotokonzeresa rufu mumhuri, kuti iwewe upatike, ubengenuke kubva panguva yomucherendeno wanga uchiitika meshe muri vapenyu, kudewa nemurume wako, kudewa nemudzimai wako, kudewa nemai vako, kudewa nebaba vako, muri vapenyu muchifamba muchienda, poitika chiitiko maybe chinobvisa mumwe paupenyu. Amen. Munotendera neni kuti kana zvadaro zvinhu hazvirambe zvingofamba mberi zvikungodaro, pakudiwa kutorwa kwesarudzo. Amen. Ndoita sei, ndofamba sei, ndomira sei pachiitiko chaitika. But Mwari anozviita muupenyu hwedu kuti zviumbe chimiro chiri chaicho chinotipa kuti tive vanhu vari chaivo. Amen. Nokuti kwaine shoko raMwari, anouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uriko. Ani munozviona? Auye kuna Mwari chazvifungidziro kuti pamwe ariko pamwe haako. Unofanira kuuya kuna Mwari uchitenda kuti Mwari ariko. Saka the reality, zvokwadi yaMwari, chokwadi chekuti Mwari uriko, chinofanira kuuya chobata upenyu hwako, wozvigamuchira iwe kuti Mwari ariko. But Mwari ariko haabatwe nenhema kana nefungidziro. Can you see? Chinhu chiri chechokwadi hachiprovwe nechinhu chisipo. Tinowisana. Now, kuti zvizibwe kuti iyi microphone zvigamuchirike neni, ama ndinofanira kuva nameso ekuona. Kwete ungofungidzira kuti ndongofungidzira hando zvichida kana kuti ndo zviripo pane maiki. Aiwa, panofanira kuva nechinhu chinounza chokwadi chacho. Saka maziso akapiwa naMwari kuti akwanise kuprova kuti chinhu chiripo. You get the point? Chiripo, asi icho chiripo ichi. Iraba kana chakangofanana nemvura, kana chakangofanana nepepa, but ndikazochibata, the sense of touch inondiprovira nokundiwonesa kuti aiwa chinhu chakaomarara ichi, chinhu ichi ndechesimbi ichi. Can you see? But hazviitike dai ndisina the sense of touch, ndisina the sense of sight, simba iroro kubata nesimba rekuona, hangaikwanisa kuunza zvokwadi yechokwadi ichi chiripo. Zvinotora chiri chechokwadi kuti chiprove chiri chechokwadi. Saka Mwari ndewe chokwadi, Mwari ariko. Amen. But Mwari haabatiki nezvingorifungidziro, nezvinongova munyesikati, nezvinongova pamwe ndizvo. Panofanira kuva nechokwadi chekuti iwewe ndiwe ani, uri mutendi here, chakakutendesa chinombova chii. Izani kuti wakadya chingwa nezuro, zvaikukupewa kuti uve mudzidzi washe, ise vanoramba kuti handizvo, idya nyama yangu.
But havachanangure futi kuti aiwa zvandikuti ati nyama yangu handisi kureva kuti mundicheke muchindidya, ndiri kureva kuti inini ndisati ndava munyama ndaiveri shoko raiva kuna Mwari, saka shoko ndoupenyu hwaMwari, ndo mhodzi chaiyo yaMwari. Saka imimi makagamuchira inini matora shoko ireri rava mamuri, kurati madya shoko. Haana kutsanangura zvese izvozvo, akangotaura idya nyama yangu. Amen. Saka kana uchiti ndidya nyama yako unorevei, zvotora nawo kutembera kwaMwari nechizenga cheupenyu hwaMwari chakateiwa mauri nyika isati yavambwa, kuti chigone kugamuchira shoko irero nokuti ndoma chaivei nyika isati yavambwa. Can you see? Saka kubva musi iwoyo unoshonganishwa chizenga chokuva kwako mwana nezvokwadi iri Mwari. From that time uchaziva Mwari nenzira isiri tsananguro dzavanhu, nenzira isati iri kuita kwavanhu, isati iri yekuti nekuti zvinhu zvakangodinakira. Can you see? That's why we come to that problem yekuti munhu anosangana nedambudziko woti saka kunamata kwacho kana ndiniwo ndinganamata sei zvakadaro, ndingauya sei inini vanhu vachindiitira svo, vanhu vakandibva vandida isvo, uyo akabva andiitira izvi, uyo akandiitira izvi. Zvinoitika muupenyu, but handizvo zvinokupa kuti usiye shoko raMwari. Shivatibatsire. Amen. Yes, Lord. Munombozivei nenzira yokuparidza, muparidzi unoda kumbozama kuti ataure. Muprofita rimwe zuva akaparidzira vanhu, akacheka musiwe, hapana paakasiya. Mapfekere, matauriro, mararamire, zvese akacheka. Abuda muchechi, mumwe sista achibva auya akati, munhu waMwari, ndinhasi hamuna kana kundibata. Profita akati, saka mudzimai uyu muKristu chaiwo, nemabvarirobvarirwa neitesa, hapana chasangana naye baba. Saka uyu muKristu chaiwo. Kwai munhu ndopaakauya akati, aiwa mai vavaya hamuna kuzotsiura makuhwa, ndiwo mistress wamakuhwa. But muparidzi anenge achizama kutaura chakaipa ichi, achizama ichi. Ama izvozvo iri pfungwa yekuti pamwe vanhu vangaite mushe, asi Mwari kuda une nzira imwe yaanotaura nayo. Amen. Inopa munhu kutenderuka. Amen. Zvondidzosera pazuva randakatanga kunzwa munhu wechipentekosti achiparidza. Ndakurira maAnglican, moza zvinoitwa kuAnglican, zviyatenzi ngave nemi izvizvi zvauri kuita zvaizvo. Munhu akaparidza mharidzo yakandipa ini kuti ndide kuuyawo kukunamata Mwari. Aiparidza akanangana nenyaya yamai veshamwari yangu vairwara. Saka aida kuvanamatira. Saka kuti avanamatira akada kutanga aparidza vasvike pakusimuka kutenda kwavo vaone kuti ndiani unobatsira Mwari here kana kuti zvinhu zviri nyika ino. Saka akavhura pana Simon n'anga, ndo paakaparidza vhesi iyo ndo yaakaverenga. Handi munoona munhu iyeyo waiva munhu either I think angariwe kuMozambique or Malawi. Shona yacho chaiyo yaimunetsa kutaura. Akuparidza zvaSimon n'anga. Inini, I was young now, about 17 years. Handaiziva handakumboenda kun'anga, handakumbonobvunzira kun'anga. Handitoziva kuti n'anga inoparidza sei, zvinombofamba sei kun'anga. Zvin'anga zvimo mandiri, asina kukuudzai kuti ndo pandakanzwa shoko rakaita kuti ndide kunamata Mwari. Ndikazonzwawo zvimwe zvaiteverawo. Can you see?
but andina kuunzwa kuna Mwari nekuti muparidzi akaparidza pamusoro pemisikanzwa yavakomana vadiki, akaparidza pamusoro pezvakaipa zvinoitwa navadiki kana zvandairaramirawo panguva yezvisaizi yangu. Hapana chaakabata chezvinhu izvozvo. Waiparidza nyaya yekuti Mwari aiva nesimba. Filipi akatwaradza simba rairadza simba raSimoni Ng'anga. Can you see? Vanhu vakapora kudarika zvaitwa naSimoni Ng'anga. But izvozvo zvakandipawo kuti ndiuye kukunamata Mwari. Saka hazvisi zvingangova mashoko angangova ane chakananga naupenyu hwako zvinoita kuti iwewe ukwanise kuona. Asi kuita kwaMwari kunondobata nemweya wako kuti kubva panguva iyoyo utore sarudzo iri yechokwadi. It can be a blessing. It can be kurwadziswa. Amen. Kunopa kuti iwewe ukwanise kuti kubva nhasi ndava kutevera Mwari. Kubva nhasi handichada izvi. Amen. Saka Mwari unotisvitsa pajunction dzakadaro dzenguva neupenyu. Amen. Anepa naNumeri chapter 14 verse 11 yoga. Can you read verse 11? Verse 11. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, vanhu ava vachandizvidza kusvikira riniko? Vacharamba kunditenda ini kusvikira riniko? Nezvishamiso zvose zvandakaita pakati pavo. Can you go on to verse 21 to chapter 23? Verse 21. Asi zvirokwazvo noupenyu hwangu uye nyika yose zvaichazara nokubwinya kwaJehovha, varume ava vose vakaona kubwinya kwangu nezviratidzo zvangu zvandakaita muIjipita nomurenje, vakandiidza zvino rumwe gumi, vasingateereri izwi rangu. Zvirokwazvo havangavoni nyika yandakapikira madzibaba avo, hakuno mumwe wakandizvidza uchaiona. Thank you. Now, vaIsraeri vaifamba vachibva kunyika yeIjipita vachienda kunyika yechipikirwa. Vachifamba kudaro zvinhu zvose zvakanaka. Yes, pane machallenges avakashangana nawo svika pagungwa dzvuku. VaIjipita vachivatevera but Mwari wakavarwira vakayambuka. Vakasvika paMara mvura yaivava but Mwari wakavarwira ikanatswa. Vakasvika panzvimbo yavakada kuzongonyunyuta futi kuti Mwari mukati aripo pakati pedu. VaAmerika vakasimuka vakavarwisa but Yeshua akaenda akarwa. Mose ari pamusoro pegomo akasimudza maoko. Vakakunda vakaenda. Amen. Saka vakaramba vachingodaro vachifamba. Zvaiva nyore vakananga kunyika yechipikirwa. But vasvika paKadesh Barnea. Mprotanda rachiti shoko reKadesh Barnea zvinoreva the judgment seat. Pachigaro chokutonga. Vasvika paKadesh Barnea ndobva vakauya nepfungwa yakuti takutanga taona nyika yacho yamuri kuti munotipa. Mose akaenda kunoudza Mwari akati ndozvavari kutaura. Mwari akati no problem, ngavasarudze varume 1 kubva parudzi rumwe, vakuru vemarudzi ose vari 12 vaende kundoshore nyika. Vaenda kundoshore nyika vakadzoka neshoko rekuti nyika iriko ine zvibereko zvakanaka, ine zvese zvakanaka, asi inyika inodya vagere mairi. Kuna vana vaAnaki varefu vakuru vanorwa. Maguta avo akavakwa namasvingo. Haitoreke nyika iyoyo. Vakauya neripoti iyoyo kuvanhu, vanhu vakapera mweya. Amen. Kana paine chinhu chakavaparadza kana chinhu chakavapedza shuviro yavo, inyaya yekuti vakaudzwa zvaive nyika yavakanga vachienda kwairi. Kubva ipapo Mwari unotaura mashoko avo kuti saka ndichapfuurira mberi kusvika kupi navanhu vakadai ava vane mwoyo mikukutu. Neupenyu hwangu seni ndicharatidza kubwinya kwangu panyika. Hakuna mumwe chete wavo achaona nyika yandakataura kuti ndichaipa kumadzibaba avo. Kubva panguva iyoyo vaIsraeri
vazoona pavakaita zvinhu izvi vakanga vasati vamwa mvura yapadombo iya. Amen. Vakanga vasati vadya mana kudya kwavatumwa. Kubva pazuva irori vaIsraeri vakapiwa 40 years dzekuringaira vari murenje. Rugwaro rwoti for 40 years ndakakupai mana, which means mana vakaidya vari pasi pekutuka kwaMwari, varamba kupfuurira mberi. Amen. Kubva panguva iyoyo hazvinei Mwari pane zvaakaita muupenyu hwavo, hazvinei Mwari pane simba raakaratidza, vese vairaramira kufa. Hazvinei shoko ravakanzwa, nekuti mukabva pachapter 14 mukaenda pachapter 15 zvinonzi kana imi maenda kunyika yandinokuudzai makupa chipiriso munoita nenzira yakadai yakadai. Mwari ari kuudza vanhu vasingaindi, vari kupararira murenje. Amen. Ama kubva pazuva iri hazvinei vakanzwa mashoko ekusimbisa, hazvinei vakanzwa mashoko ekupfuudza mberi upenyu hwavo, hazvinei vakanzwa mashoko ekuzarurwa kwaMwari. Hakuna chimwe chazvo chakavabatsira, nekuti vese vakapararira murenje. Amen. Paul otaura chidaro pana Hebrew chapter 6 woti zvinorema kumunhu wakamboravira zvenyika inouya akagamuchira chipo chomweya mutsvene, kana iyeyo akadzokera sure zvinorema kuti avandudzwezve. Amen. Saka pane nguva iyi yakasvika vaIsraeri. That's why hama zvinofanira kuva vanhu takangwarira mashoko atinotaura nesarudzo dzatinotora. Amen. You can speak yourself to death. Unokwanisa kuzvirevera iwe, nekuti apa ndo pavakareva nemiromo yavo. Vakati isisu bosi uda kutiendesa kunyika iyoyo, uda kuti isisu tinofa pamwe chete nevana vedu. Mwari akati sezvamataura muzheve dzangu kuti munofa ndo zvamuchaita, muchafira murenje mese, but vana venyu ndo vachapinda munyika yechipikirwa. From that time hakuna munhu akazoita chakanaka chinomutungamirira kuti aende kunyika yechipikirwa. Hakuna munhu akazotaura matauriro anoita kuti aende kunyika yechipikirwa. Ndochikonzero korona dhata vakangosimuka rimwe zuva vakati aiwa Mozisi ada kushira maningi ava, anafunga ndiye mutsvene yega. Can you see? Vakungotaura mashoko ekumhura Mozisi, mashoko ekutuka Mozisi. Ndizvodii? Hama zvingapfuura nemuupenyu hwako, zvingaitika mukurarama kwako, hama hazvizi izvo zvaungatora zvounada kuisa pamunhu. Kuda kunofunga kuti munhu anokukonesa kunamata Mwari. Handazvida zvokunamata hangu ati murume wangu ndiye problem, zvaida zvokunamata pamudzimai akazvinga akadai. Raramira, tora shoko raMwari. Amen. Nokuti Bible rachiti hakuna muyedzo, hakuna chingaitika chingauya pamusoro poupenyu hwako icho Mwari asingakupe mukana nenzira yokuti nzvenga kuti uchikunde. Amen. But vaJudha kana vaIsraeri vakataura nokuita zvinhu pakadai Barnea zvokuti kubva panguva iyoyo hakuna munhu akagona kuraramira zvinoendesa kuchipikirwa chaMwari. We are still going hama. Vamwe vedu pano asati apabhatidzwa, vamwe vedu pano takabhabhatidzwa hatina mweya mutsvene matiri. We are still going. Usaita nekutaura zvinokusvitsa panguva iyi yekuti from that time hapanozowa nechakanaka chakava muupenyu hwako. Amen. Ndizvodii? Asi tinoziva Simon Peter vekare aisiredza hove mazuva ese upenyu hwake, but rimwe zuva akatadza kubata hove. Ishe vakamuti kanda kudiviro, akati aiwa
tanguva usiku hwese titsvaira pese hapana chinhu apa asina kuti mataura taakuzviita. Hama kubva pazuva irero haana kuzova muredzi sezvo aisiva nguva yose. Amen. Rimwe zuva Ishe akamubvunza akati, vanhu vanoti kudiko pamusoro pangu? Zvikanzi vamwe vanoti ndimi Jeremia, vamwe ndimi mumwe wavaprofita. Zvikanzi ko imi munoti chii? Peter akati, ndimi Kristu. Kubva musi iwoyo haana kuzongova Simon, akatumidzwa Peter. Amen. Hama pane chiitiko chinouya muupenyu hwako chinokupa iwe simbiso yekuti kubva panguva iyoyo upenyu hwako will turn for the better. Kutenda kwako kunotanga kusimuka. Kurarama kwako kunofanira kuva kwakajeka. Amen. Saka ngatidzokei tinongedzere pazuva irero kuti kubva panguva iyi upenyu hwangu hwakazovei pamberi paMwari. Upenyu hwangu hwakazorevei kuna Mwari. Kana vari vaIsraeri kubva pazuva iri vaingoraramira kufa. Vakauya kuna Mozisi vakati, aiwa utizisa nenzara pano, isisi kuichipita taidya mana, taidya wanyenyisi, tichidya nyama. Zvikanzi okay, mangwana mukai munononga zvamuchaona kunzo, muuye muunganidze, kana maunganidza mukanga kudai modya chingwa chinobva kuna Jehovha. But vakadyira mana. Jesu paJohn chapter 6 achiti madzibaba enyu akadya mana murenje asi vese vakafa. Eternally separated. Kuparadzaniswa naMwari zvachose. Nemhaka yei? Nekuti paKadheshi Bhaneya vakanga varamba mashoko aMwari. Kubva panguva iyoyo hapana chakanaka chavakazoita. Amen. Miriam akatamba pagungwa dzvuku akatiza tamburena akaprofita. But nekuti wakanga ajoina gurupu iri rekuti hakuendeke, 10 vaya vakaita ichi hakuendeke, rimwe zuva vanongofunga kuseni vofurirana nehanzvadzi yake Aroni vouya kuna Mozisi. Iwo Mozisi, wakazoitirei zvawakaita? Wakazorora seko mudzimai uyu? Wakazoitirei zvinhu izvi? Mwari akasimuka ipapo akati, iwe Mozisi naAroni hamaifanira kutaura kudaro kuna Mozisi. Kana ida kutaura nechero mumwe wenyu pano totaura naye nehope, but Mozisi totaura naye chiso nechiso. You were not supposed to do that. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti paKadheshi Bhaneya vakaramba kutora shoko raMwari. Amen. Zvinogona kuitika kuti ndinochapfuurira mberi for the next 10 years ndichinamata. Vakandipromota muchechi ndikaita pastor, vakandipromota ndikaita mudhikoni, vakandikwidziridza vakandiita chimwe chigaro. But hama izvozvo handizvo simbiso yekuti pane kwandiri kuenda. Amen. Tochenjerera zvatinotaura nokuita. Amen. Kubva pazuva ravakazvidza Mozisi, kubva pazuva ravakazvidza shoko raMwari, kubva panguva iyoyo havana kuzokwanisa kuraramira chinoita kuti vaende kunyika ichipikirwa. Hazvina basa vachadya mana kudya kwavatumwa. Hazvina basa vachamwa mvura inobva padombo romusarasara. Hazvina basa gore neshongwe zvichavatungamirira. Hazvina basa vachavaka tabhanekeri panouya Mwari achigara achitaura. Vakanga vasila vasimbisa kuparara nokurashwa kwavo nokuti pane zvavakaita. Zvino upenyu hwavo hwese hwoverengwa, hwotongwa, hwoyerwa kubva panguva iyoyo. Ishe vakudenga vatibatsire. Kubva panguva iyoyo zvinhu hazvina kuzova sezvo zvaiveri. Amen. Madzimambo okutanga chapter 16. Madzimambo ekutanga chapter 16. Can we just read maybe verse 31 kusvika pa 33? Verse 31. Takanga tiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebhati
asi wakawana Izabheri mukunda waEtibhari mambo waSidhoni, akanoshumira Bhaari, akanamata kwaari, akavakira Bhaari atari muimba yaBhaari yaakavaka paSamaria. Ahabhi akaitavo matanda okunamata nawo. Ahabhi akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri kupfuura madzimambo ose akamutandira. Amen. Ishe vatibatsire. Amen. Sokunge chaiva chinhu chidiki chokuti Ahabhi akafamba nenzira nechiitire chaJerobhoamu, uya akatora ushe mashure nokufa kwaSoromoni mwanakomana waSoromoni. Rehobhoamu akava mambo, but Rehobhoamu akatora sarudzo kandi akatora advise yevakomana akasiya advise yevanhu vechikuru. Marudzi 10 akabva kwaari, kukasara Jerobhoamu aine marudzi 2, Judha naBhenjamini. Mamwe marudzi akatevera Jerobhoamu. Saka kubva pane Jerobhoamu akafunga kuti saka inini ndikaramba ndakaita zvandakaita izvi zvinhu hazvindimirire mushe, nekuti Judha ndiye akasara aine Jerusalemu maiva netemberi yaJehovha. Saka vanhu vese kana nguva yokunamata yasvika vaifanira kuenda kuJerusarema kunonamata Mwari. Saka Jerobhoamu akafunga akati saka vanhu vakazopota vachibva kwangu kuno vachienda kwaRehobhoamu vachazotapwa mwoyo yavo kuda Rehobhoamu kuti ave mambo wavo, vakandibvisa paushe inini. Saka regai ndigadzire nzvimbo yakafananawo neiri Jerusarema. Ndobva avaka, ndobva akagadzira mhuru 2 dzekunamata. Imwe akaisa pamakomo aEfraimu, imwe akaisa kwaDhani. Akaudza Israeri akati, vaIsraeri, zvorema kukwira Jerusarema, tarirai vamwari venyu ava. Saka vanhu vaienda pamhuru idzodzo vachinonamata sevari kunamata kuna Mwari. Ahabhi paakava mambo akada kuteverera futi chitsika ichocho. Sekunge izvozvo hazvina kukwana, kwai akawedzera pakukanganisa kwake, akandotora Jezebheri mukunda waEshibha mambo weSidhoni. Akanga atora ushe nekuuraya mambo akanga aripo. Jezebheri paakauya munyika yeIsraeri akashandura manamatiro. Ahabhi akavaka temberi yaBhaari, mwari wainamatwa naEshibha baba vaJezebheri mudzimai wake. Kubva panguva iyoyo hakuna shoko, hakuna sarudzo, hakuna chimiro chakazoita kuti Ahabhi afambe zvinogamuchirika pamberi paMwari. Ishe vatibatsire. Kubva panguva yaakatora Jezebheri wakanga asateveri zviitika neshoko raMwari. Ndochikonzero akada kuzotora munda waNabhoti akati nditengesere munda uyu. Nabhoti akati aiwa iyi nhaka, maringe neshoko raMwari hakuna nhaka inotengeswa. Jezebheri akamuti hakuna kunetseka, ngatimuuraye titore munda. Amen. Ndo paakazvitsvakira vaprofita vaBhaari. Mvura ikasanaya muIsraeri pamazuva aElijah muprofita. Itsika yakuti Jezebheri wakanga aunzwa muIsraeri kubva panguva yokutsika kwake ivhu remuIsraeri. Hapana chakanaka chakazoitikirwa kuIsraeri. Hazvinei Mwari wakasimudza vaprofita. Mikaya mwanakomana waImla waiva mumwe wavo. But Ahabhi anga asingabude kumuona, anga asikade kunzwa shoko raJehovha riri chairo. Akazvivakira, akazvigadzirira
vaprofita vabhari vaya vakazourawa naElijah pagomo reKameri. Sokunge izvozvo zvaifanira zviunze Ahabhi kukunamata kuri kwechokwadi. Ahabhi akazogadzira vaprofita vake futi vaaifidha patebhuro yake about 450. Vaya vaakazoshandisa kuprofita panyaya yeRamoti Gireadhi. Hakuna chakanaka chakazoitwa naAhabhi. Kunyange akada kutendeukira kukunamata Jehovha, anozvigadzira vaprofita vanoprofita zvaanoda. Anozvigadzira vanhu vanotevera pfungwa dzake. Hapana chakanaka chichaitwa naAhabhi kubva panguva yaakaroora Jezebheri mukunda waIshmael. Amen. Hama pane zvinhu zvinovuya nokusongana neupenyu hwedu, ama zvinokonzeresa pfungwa dzedu namaonero edu kuti ava akapata asina maruramire ekuona zvokwadi yaMwari. Asi newe ungaparidzirwa zvanamai ndichareva zviya, ungatotsiurwa nyaya yacho chaiyo chaiyo kuraramira mairi. Yotaurwa kunzi izvi zvaunoita izvi zvekuona pornography hazvina kunaka. Izvozvo zvekuti unoona pornography zvotsiurwa zvotokupa shungu nokurwadziwa kwomoyo kuti unozvitaurirei. Can you see? Unomutaurireko nyaya yematrauza angu? Unotauririrei nyaya yamapfekero angu? Nemhaka yeyo wasungira upenyu hwako panyaya inoita kuti hapana chakanaka chichataurwa kwauri chinokupa kuti mwoyo wako ude kuva wakaruramawo pamberi paMwari. Everybody is wrong. Vanhu vese vanoda kupesana newe. Vanhu vese vane jealous newe. Vanhu vese havadi kubudirira kwako. You get the point? Kubva panguva iyoyo hakuna chaitwa naAhabhi chiwo mukururama. Asina basa chingava nomumvuri netest yekuva chakanaka, nokuti Ramoti Gireadhi yaiva territory yeIsrael. But vaAsiria vairima minda yavo muRamoti Gireadhi. Ramoti Gireadhi yanga iri nzvimbo yairima gorosi richibuda zvakanaka. Ahabhi akataura shoko raiva nezvokwadiwo yekuti Ramoti Gireadhi ndereIsrael. Saka handei tinoritora. Can you see? He wanted to claim zviri zvake zvechokwadi. Iri territory yavo minda yaifira nokufidha vana vavo, but yaifidha vana vaAsiria. Asi nekuda kwemhosvo yekuti wakanga aita changa aita apa ichi chokutora Jezebheri akamukonzeresa kuti aumbe nokuvaka aritari dzaBhaari muIsrael, kunyange pakuda kuita chakanaka chinopedzisira changoipo. Can you see? Kusava nhapwa yezvinhu zvakadaro. Paunofungawo nyaya yekuti ininiwo regaiwo ndiroorwewo, unongomuka mangwana kusheni watizira. Inosi ndakashimboverenga mabhuku enyu afanana. Ndandiripo musati mapa ndinoziva. Zvimabhuku zvenyu zvimwe ndaimbotore ndichiverengawo. Handi kuchikoro munobvunzwa nyaya yekuti nyora kuti unoda kuzovei muupenyu. Ndakaverenga mamwe mabhuku akanyorwa neni. Tobva ndatoverenga kuri kunyorwa nemunhu ari kuti anonamata zvikanzi inini kana ndakura ndida kuzoita basa rokuti ndida kuzongova nevana 2 chete. Tobva ndadai takati munhu ane pfungwa dzakanaka. Pedzezvo watizira. Saka kuva nepfungwa dzakanaka hakuna kuipa. Asi pane nyaya wakaita yekuti pane pawakasiya nzira yechokwadi. From that time pfungwa dzakanaka hadzibudisa zvakanaka. Chishuva chakanaka hachibudisa zvakanaka. Tikurwisana. But inini ndaida kuti ndizive zvinhu zvakanakawo, but zvazongoitikawo, hatizokonizve kugadzirawo zvigamba zvinofitawo ipapo. Handindizvo. Hatingakusiyizve uine chitsvanga. Kunyange trousi riri regrey tikaona chiri chewhite tinongonamira. Handizvoererika. Haungafambezve pakashama. Totorawo chigamba chewhite toisa pabrown ipapo.
kuti zviitewo zvingopfuurirawo mberi. Tingakona here kudaro? Hati ungatotituka futi kuti madhara arikuda kuti lipenyawo kukanganisike. Tonamirawo. Tofamba tichienda. Asi ndizvo here zvinofanira kuva. Handimukoni. Shiva tibatsire. Pane zvinhu zvinoitwa nomunhu muupenyu zvinoita kuti ramangwana rivhiringike, ramangwana rikanganisike, ramangwana risafamba mukururama. Ndo zvakaitwa neIsraeri paKadeshi Barnea. Ndo zvakaitwa naAhabi pakutora Jezebheri. Zvina zvinozofamba mushure. Amen. Kubva panguva iyoyo Israel yakaslida muzvakaitwa. Matthew chapter 26 verse 14 kusvika pa16. Matthew chapter 24 verse 14 kusvika pa16. Verse 14. Ivangeli youshe itaparidzwa munyika dzose chive chapupu kuvanhu vose. I'm sure. Let me just get there. So. And verse 14 and it. Chapter 26. That 26. 26. Chapter 26. Matthew. Zvino mumwe wane 12 wainzi Judhasi Iskarioti wakaenda kuvaprista vakuru akati, muchandipeiko kana ndikamuisa kwamuri? Vakamuyerera masirivheri ane 30. Zvino kubva ipapo akatsvaka nguva yakafanira kumuisa kwavari nayo. Thank you. Judas Iscariot was a good man. Pavakaenda kunobudisa mweya yakaipa nokuponesa vanorwara, Judas Iscariot was there. Akaparidza zvoushe hwaMwari. Akaudza vanhu kukururama. Akataridza vanhu mafambiro akarurama. Asi Bhaibheri rangu riri kuti pano zvino mumwe wane 12 Judasi mwanakomana wa Iscariot ndizvo. Hanzi akaita sei? Tiripa chapter 26 and verse 49. Kwai akaita sei? Zvino mumwe wane 12 wainzi Judhasi Iskarioti wakaenda kuvaprista vakuru akati. Amen. Aiva mumwe wane 12. Ndizvo dii? Akanga asiri mumwe wavaprista. Anga asiri mumwe wavaSadhusi. Anga asiri mumwe wevanhu avo. Asi akaenda kundozvibatanidza navo. Akaenda kunotaura navo. Ishe vatibatsire. Ama vanhu vanotaura vanoziva matauriro nepokutaurira. Amen. Ndakambova chairman pakomiti yapachikoro. Nguva iyoyo tanga takuda kubvisa zvinhu. Yanga yasvika nguva yeteknoloji iriko iyi. Yekubvisa zvinhu pakungoda kuita zvinhu nokungonyora pasi kuti 1 + 1 = 2 muchidai muchinyoresa vanhu. Taida kuti zvichiitwa zvino nekombiyuta. Saka pane zvinoitwa pane program inogadzirwa ndii inokwanisa kuiswa software yachona yokuitira mabhuku enyu kuti mwana uyu akabhadhara mari musi wani zvikambira sei ane chikwete chakadii zvese izvozvo, uyezve nokutenga michina yekuti tiite photocopy yezvinhu zvedu kana ndira kugadzira maexam papers tongogadzira nenzira imwe yepamusoro-soro. Saka vazhinji vana first pack vanani vaiuya vachida kutengesa zvinhu zvavo kwatiri. Saka vaiziva matauriro avanoita. Vanokuudzai kuti okay, uyai headmaster nekomiti yenyu tikuratidzei zvinhu zvatinazvo, tofanira kuenda kundoonazvo. Saka tasvika paye vanotudza kuti okay, tichava tikuratidzai zvinhu, ngatimboendai. Votibudisa paya, unongofambiswa wozoda wasvika pamwe iwe pamunongonzi garai apo.
zvekusuzira zvekungotame zvekunetsana nebhonzo richine nyama munyatsopiwa chikafu apo mugara muchidya mapakati apo wotanga kutaura nyaya yavo. Munoziva here mishini yedu yakamira mukudai inodai. Zvine ucharamba vanhu vanotaura vari pakudya. Ndochikonzero Israel pachapter 22 I think ya numeri paya after chapter 14 varamba kuteerera paya vakashedzwa kumitambo yavamoabhu. Havana kupinzwa munyaya dzedza vachiita zvokumanikizirwa vari kure, vakaenda kumutambo vaigara pasi pachidyiwa. Saka vaFarisei navakuru vaiziva nyaya yokuita kuti Judhasi avape zvavaida. Vakamubvisa pane 12. Amen. Nekuti nharo dzaitwa nevane 12 kunetsana kwavaita kwaiva nani nokuti kwaiva maringe namagwaro. Tinoona kuti rimwe zuva vakanetsana kana Jesu achinge asisiri pakati pedu ndiani achazova mukuru. Handiti? Kureva kuti munhu mumwe akanga achinowo chigaro ichocho. Kwete chigaro chezvakaipa, chigaro chezvakanaka. Ndiani achazenga achiporesa vanhu? Ndiani achazenga achibudisa madhimoni? Handii ndizvo? John naJames vakabva vaenda kuna Jesu vakati, Ishe, kana maamushe hwenyu da kuti mutigarise mumwe kuruboshwe mumwe kurudyi. Vamwe 12 vakazvinzwa vakanetsana naJohn naJames kuti mimi muda kunogara pazvigarapo, muda kutora, muda kupiwa favor kuti. Saka nharo dzavo dzanzire Kristu dziri nani. Handiti? Have you seen? Senharo dzaningiwa nonzani mukomana wakona. Siyanishe. Divine. Naweza. Bali kwa chivira nyaya madrama. Kana echichi. Etisi zviri nani. Kana kutsive nazvo pasina muriza. Bali kutokwira kuridza zviri nani. But Judhasi ndo zvaakasiya zvenharo dzomuchechi. Kwakuenda kuvakuru vaPrisita. Ndo kunodyiswa zvaakadyiswa. Ndobva apiwa kuti tinokupa 30 pieces of silver. Kubva panguva iyoyo Judhasi haana kutora zvemavhesi futi. Kubva panguva iyoyo Judhasi haana kuzokota spoken word. Kubva panguva iyoyo Judhasi haana kuzotaura nyaya yekuenda kunofasta. Akanga akutsvaka mukana. Angaisa sei Jesu kuvanhu. Hakuna chakanaka chaizvitwa naJudhasi. Kunyange aswededzwa pedyo naShe vari pakudya, hakuna kudya kwakazvibatsira Judhasi. Akadya chokudya chakabva muruoko rwaShe, chakanga charopafadzwa naShe, chikanyikwa mushupu yakanga yakomborerwa naShe, but paakaigamuchira hazvina kuumba kururama maari. Bhaibheri rangu rinoti paakagamuchira chingwa, munoziva zvakaitika? John chapter 6, John chapter 13 is it? Evangelia John. Amen. Chapter 13, that's 13 and it. Listen. Verse 26. Is it verse 30? Verse 30. Okay, let's just get to the point. Verse 30. Chapter 13. Verse 30. Iye akatagamuchira chimedu akabuda pakarepo wakanga bwiri usiku. Amen. Can you see? Paakagamuchira chimedu chichingwa chaakapiwa naShe,
Remember, chikamu chimwecho chechingwa chakapiwa Simon Peter akanzi gamuchira muviri wangu uyu wakaparadzirwa vazhinji. Muzviite izvi nguva dzose muchindirangarira. Is that right? But chapiwa Judas Iscariot. Ndakangamwa kuti evangeli yani inotaura kuti paakagamuchira chingwa ichocho diabhorosi akanga anguva aisa mwoyo make kuda kupandukira Ishe akabva amuzadza. Ndobva akazadzwa ipa. Verse 27. Okay. Can you read it? 1 chapter 13 verse 27. Iye wakati agamuchira chimedu, Satani akapinda maari. Ipapo Jesu akati kwaari, zvaunoita itawo chikurumidza. Thank you. Handi munobona. Agamuchira chingwa chabva muruoko rwaShe. Do you know? Maoko mamechetewa akamedura chingwa kuhama dziye dzepaEmausi. Zvakaita kuti vajekerwe nazvo kuti ndishe womuka kuvakafa. But Ishe ari kumedura the same bread. Ari kupa kuna Judas Iscariot. Panzvimbo yekuzadzwa nesimba routsvene hwaMwari, Satani ari kumuzadza. Nemhaka yei? Kubva panguva yaakandozviasosieta nezvisiri izvo. Amen. Can you see? That's why itaura nyaya kuti, unoda kuita shamwari a best friend. Haana mati Mwari waunonamata, haana basa naMwari wako, haana basa. Yes, we should have friends. Nokuti ndienda kuchikoro, we should have friends. Hama tiri kumabasa. We've got friends. Ndiyo vashingana mati Ishe akatotaura futi akati veuri shamwari dzemunyika dzinozobatsira nezvo. But hakuna kuzvibatanidza bhande nobhurukwa nomunhu asingatendi. Hakuna kuzvibatanidza nezvinhu zvisingakusvitsivo kuna Mwari. Remember, Ahabhi akati azvibatanidza nezvisiri izvo zvakamukanganisa. Judas Iscariot akandozvibatanidza nezvinhu zvisiri izvo. He ended up apinda muna taisireva. Amen. You get the point? So you should know who your friend is. This is what it is. Amen. Unofana kuziva shamwari yako kuti ndiani. Anofana kuuya mumba mako. Anofana kugara newe pasi muchidya mose. Anofana kuva nechekuita pamusoro pavana vako. You should know. This is what it is. Ndokuti hama handisi mudoko. Takazviona munhu achitorwa mukadzi wake neshamwari yake, munhu achitorwa murume wake neshamwari yake. Ndinozviziva izvo. Tokuisana. You associate yourself with the zvisiri izvo. Handi munozviona. Just because wabva panapa waenda kuSouth Africa, wabva panapa waenda kuNamibia, wabva pano waenda kuBotswana, wondochinja muraramiro wevhangeri yawanga uchinzwa mazuva ese. Mapfekero wavakadzidziswa kuti unofana kuti upfeke. Wondotapurana nemupfekero usiri uriko, uda kukudzai. Saka ndichikudzai kuti vese vakabuda vakaenda, vese vakadzoka vafa samakonzo. You associate yourself nezvinhu zvisiri izvo. Unoziva mupfekero iwe. Ndinozviona mapfekero enyu munonzi muFacebook. I see. I cry. Ndichiona zvamunoita fana nemi kana mabva panapa. Ndikuwanda kuti shuwa here ndiye here mukomana ari kuita zvinhu. Ndiye here mwana uyu watakarera ari kuita zvinhu. Mabva panapa maenda. Chichi kuzobudamo. Handione kana chimwe chakarurama. Not even one. Zvinokuudzai. Handi munobona. Shoko raMwari harizvine nhema. Judas paakazvibatanidza nezvisiri izvo, he was gone. Kubva panguva iyoyo akatanga kutsvaka kuparadza. Waisiteerera achigara pasi achidzidziswa. Wakatanga kutsvaka mukana wokuuraya
akambomudzidzisa kuti Judas kana uchida kunamata kuti unzwike kumusoro kudenga namata uchiti baba vedu vari kudenga isanyunga rikuzwa ndati kuti Judas mati ndonamata ndichiti baba vedu vari kudenga isanyunga rikuzwa nekuchena. But from the time akazviassociata nezvinhu zvisiri izvo akatsvaka kumuuraya. Can you see? From that time, zvinhu hazvinozoita mushe. Amen. Ungazoraramira ungaedzesera ungaita izvi fanika zvinhu zviri right. Yes, zvinoita fanga zviri right. Asi ndinokuudzai handireve nhema, handisi kukuudzai ngano, ndiri kukuudzai zvinhu zvakaonekwa nemeso aya anofaa kubuda musodzi. I know. Handisiri mukwere. Amen. Judas akazviassociata neshamwari dzisiri. Akandofamba nevanhu vasiriwo. From that time haana kuzova Judas wekare uya. Haana kuzova Judas akanga apiwa uapostora. Haana kuzova Judas akanga apiwa nzvimbo yekuparidzwa kweshoko raMwari. Mwoyo wake wakashindimara. Ishe vakaedza nepese pavangagona kuti vaedze kumugadzirisa Judas. Akatotaura akati hama dzangu mumwe wenyu achandipandukira pano. Pita neshungu dzomwoyo akabvunza akati Ishe, kuda ndichagarwa nemumwe mweya wandisingazivi, kuda ndichabatwa nerimwe simba randisingazivi. Andinoona ndozvinoita n'anga navaprofita vavo. Vanokuudza kuti iwe uri muroyi. But ndakaroya kupi nini handiroyi? Ndoziva handiroyi kanzi aiwa pane mweya unokukubata unokuroyesa iwe usingazvizivi. N'anga yatopedzaniwa. Saka Peter akafunga nemutowi wakati ndingauraya Ishe. Ndizvo here izvozvo ndishuwa nemwoyo wangu ndizvo here ndini here Ishe. Pamwe ndingabatwa nemweya unoroyesa ndisingazivi. Peter akati shakatawo. Judas nekuti anga azvibatanidza nezvisiri izvo unobvunza futi. Iye aitoziva muakaunti make nezuro makareflecta 30 pieces of silver. Akatumirwa message paWhatsApp kuti taisa mari. But ari kubvunza still. Ndini here. Iwe Judas. Wait a second. Nemaka yeye akava nokushindimara. Nemaka yeye asina kuva nehanywa. Nemaka yeye asina kuona kuti bati ndinizvo ndiri kutokanganisa. Pavatauro ndakaomera neofari yangu ndini. Tambokuudzai. Ada kutanga kuparidza nezuro iri. Kuna vanhu vandinoziva asina kumbobvisa time ndomuziva for the past 20 years. Ndini here. Ndinozviziva. Asi izvozvo ukazvitaura watomugumbura. Unotoudza murume wake kana mukadzi wake vakangototoveninga kuda. Ndina ndoda baba. Kuno kurika kwaiwe siku iwe. Ndiwe ukugumbura nezvinhu zvaunoziva. Zvawakaita nezuro. Zvokurwadza futi. Ndozvakaita Judas. Ndini here Ishe. Aishe wakatibatsira. Amen. Akazviassociata nevanhu vasirivo. Akazvibatanidza nevanhu vasiri voukama. Akazvibatanidza navasiri vouko. Kubva panguva iyoyo zvinhu zvinozofambira zvakanaka. Dai Mwari wakatibatsira. Asi tinoziva chinhu ichi kuti Mwari wakatemera neshoko rake kuti zuva rekutyisa raJehovha risati rasvika ndichavatumira Elijah muprofita. Amen. Amen. Mwari wamutumira kubva pazuva irero ratakasonganiswa nemharidzo yechokwadi. Anozosanganiswa zvekare namasangano. Anozobatwa zvekare nemweya wekusharurama uri nyika ino. Amen. From that time
meseji yakajeka kwatiri, takaziva kuti kudenga kuna Mwari unoraramira kushoko rake. Amen. As much as ndinokoniwa, as much as ndakatadza, as much as ndakaifamba ndakataura nekuita zvinhu zvisina maturo, asi kubva pazuva randakauneswa shoko raMwari pana maruramire anondipa kuti nditenderuke, anondipa kuti ndidzoke, anondipa kuti ndikorekte zvinenge zvakanganisa.